Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Pano pandokuroverai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani uchiri mutsva, kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani, sekuziva munozviita manews updates epanapa kana tave nematrending stories tinenge takamabatanidza toisa 2 maupdates kana kuti 3 kuitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndofunga maona headline yandashandisa nyaya yacho ina iripo. First update inyaya yakapfupi. Uyo anoita zvekuacta madrama, anobuda chiacta madrama mastreets esocial media vaimboactana namarabha vakazotisiya. Pane news dzanga dzichibuda zhinji kapfupi mota yake yakapiwa manje naWicknell Chivayo yarovera. Akambopiwa imwe mota kumashure, apiwa mota kumashure yakaita accident, akabva akumbira imwe mota kuna vaChivayo, bvapiwa imwe ako yeblue iyo yanga ichinzi yarovera. Zvisinei, iye abva agadzira drama maererano nenyaya iri kutrenda yekunzi hanzi mota iyoyo yarovera, achibuditsa kuti mota haina kurovera. Hanzi vaChivayo vakazvinzwa vachaita sei nazvo. Vanhu musafambise manyepo mastreets esocial media, hanzi musataure zvinhu zvamusina proof nazvo kana kunzwa. Sekuzoka munhu zviti Hadzirare haaposte manews updates ekunyepa, haaposte manews updates enhema. Dakutanga ndakuisirai vhidhiyo ravakapfupi vachiacta skiti ravo vachitaura kuti aiwa mota iripo haina kurovera, mota iripo vaChivayo, hanzi mota yamakatipa takachengetedza. Vanhu woye, hanzi muri kuzviitireiko izvo? Ngatimbonei this video. Kafupi moto yadumira papi kuti irunzi yadumira kapassocial media, moto yadumira papi kudumira irunzi yadumira. Hanzi kafupi moto yakapiwa naChivayo yadumira papi yadumira. Kana waChivayo wacho vakanza mashoko ekunyeva kudaro zvobuda ere haina pa yadumira le chiro pasocial media iri apa ash saka nari kuita basa rekunyepa nasi ndeti nhasi ndi 8 August iri Friday inguva izvozvo izvozvo kuma 11 ma11 iyi yakati yakadumira omana. Saka vanhu vari kunyeperei kwako mana, kuda kudonesa zite. What about ende munhu so kana waChivayo iri apa zvaenda mapurisa zvaenda mapurisa. Saka yadumira papi payadumira pairi kunzi yadumira nepari kushana vanhu ava vada kutrenda pasocial media nenyaya yekunyeba nekafupi kozi ndidhonza rinodhonza dhonza rinokurira dzese. Amana guys, iri idhonza rinokurira dzese. iri apa chero mukatiraya kuridonhedza aiwa dhonza idhonza donedza tione. Next update, padikani, nyaya idzi handidi kudzibata, handitofarire kudzibata kana muchiziya vanhu vanobva paplatform panapa. Kana ndauya nayo inenge ine video ende inenge ichitrenda, inenge iri papublic ichionekwa nemunhu wese. Handitore chinhu chiri paprivate ndoita kuti chiite papublic, inyoti chinenge chakatopostwawo neiye muridzi kana kuti nevamwe vanhu, but kuti chinhu chibude kunze ndiye muridzi anenge aposta. Ende inini wakandiona ndichitaura kudai sozoona chinhu chiri paplatform, aiwa ndini ndinenge ndataura, ndini ndinenge ndaposta. Video iri ividhiyo rechikomana chechidiki anga achitaura mashoko atyisa vana vese veZimbabwe, atyisa vakuru, harawa, vana vechidiki vavhunduka vachinzwa mashoko aya. Toda kusiyai muchiona video nekuti handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza. Inisa Hadzirare, ndafunga kukusiyai. Much love. Ndada kurerura nyika yese ichinzwa. Tini ndakaisira Emerson Mnangagwa poison mu ice cream. Right, nyika yeZimbabwe. Ndada kurerura nyika yese ichinzwa. Tini ndakaisira Emerson Mnangagwa poison mu ice cream.